Ndataura pamusoro pevanyori vose vakanga varipo. Kwanga kutonevo vaprista vevanhu ivavo. Ana Adhamu, kurudzi rwaAdhamu kwanga kune vaprista vekwakewo. Mwari waishanda nevaaida. Adhamu akanga asuwa munda achida kudzokera nemukadzi wake mumunda asingade zvekunze kwemunda nekuti kunze kwemunda kwakanga kwakaoma kupfuura zvaiitika mumunda. Zvikanzi paakapuhwa zvokudya zvokutanga akachema akatadza kuzvidya akanga akangozvichengeta asingazivi zvekuita nazvo. Naizvozvo tariro yekudzokera kumunda musaikanganise ka. Itongori tsika yakatanga nana Adhama. Muri kupanzwa ka? Itongori tsika yakatanga nana Adhama ikafamba nemadzinza akazomutevera kusvikira zvasvika kwatiri isusu zvichibva kuvaHebheru. Vamunoti nhasi vaIsraeri navaJudha. Nhasi uno tine tsika yekudenga kwatisina kumbobvira taenda. Munomboziva kuti pakati pavaHebheru navaJudha pane vamwe vanhu vasingatende kuti kune denga here? Pane vamwe vanhu vasingatende kuti kune humwe hupenyu. Ndivo vanhu vanoti haiwa zvemunda izvi hatisiyanei nazvo. Isu hatingogara takarurama sezvatinotaurwa naMwari pasi pano. Hakuzi kuti vanhu vanogara zvavo vakarurama aiwa kungotaurawo zvavo. Vanenge vachingofadzana zvavo vachingotevedzera tutsika tsika. Vanenge vachitoti haiwa zvaAdhamu zviya hazvina kushanda. ZvaAdhamu naEvha zvakanga zviri zvei? Zvokupenga. Muri kupanzwa ka? Ndokutaura kwavaSadhusi vamunonzwa vaya vachinzi vaSadhusi. Jesu wakauya ari muchi muFarisi kuvanhu vanotenda pamusoro pei? Pedenga. VaSadhusi vanotenda kuti Mwari ariko. Asi vanototi kuna Mwari ikoko hakusvikike. Upenyu hwedu huri pasi pano tinongorarama nokufa. Vakatonzwa vaFarisi vachitaura zvedenga nezvegehena vanenge vachiti haa idzi dzatoo ngano idzi. Dzangano dzavaFarisi. Vakuzuwa zvino. Vakutaura zvetsika dzavo murau waMwari vasiya. Zvikanzi nemurauro yaMwari zvinongotiita kuti tigare zvakanaka. Jesu anoti tichava sengirozi. Naizvozvo kana mamakatarisa kuti muchaita tsika yokuwanana kudenga aiwa hakuna kuwanana. Hakuna zvekuti mukadzi nemurume zvichida hakuna zvekuti baba nomwana zvakare. Hakuna zvokuti hama muchangodanana nekudanana kumwe cheteko pakati penyu mose. Kana mukatadza munodzingwa moendeswa kugehena. Imimi munoziva here kuti munyika medu, nyika yedu yatinogara iyi, nyika yedu yeZimbabwe, pakati pamarudzi echitema kuti pane vanhu vanonzi vaSadhusi. VaSadhusi vakagara varimo nyangwe mumakereke edu. Imi munotinzwa tichiti Jesu Jesu tose tichiimba nziyo dzaJesu. Havazi vose vane kufunga kumwe chete sokwedu. Ichi chinhu chandinotaura chinouya sei? Kuti sei muparidzi mune kufunga kwakadaro nendangariro dzakadaro? Tarirai muone, takapuhwa murawo naMwari, murawo wokuti titeedzere tifambe takarurama. Takapuhwa Jesu, Jesu chivimbiso chokuti zvokwadi denga ririko. Asi vanochengetedza murawo ndanaaniko? Vanoita zvinodikanwa vasingarombe, vasingaroye, vasingatumire zvikwambo. Vane rudo ndianaaniko mukereke yedu? Vanhu vane nyasha navamwe, vanhu vanorakidza humwari pasi pano vachichengetedza murayiro yaMwari. Ndivo vanhu vanoda Jesu. Ndivowo vakaita savaFarisi vanotenda kuti kune denga. Nekuti haungatende kuti kune denga iwe uchiita chakaipa. Vhiki nevhiki uchienda kuchechi, vhiki nevhiki uchidzokorodza chinhu chimwe chete icho chakaipa. Ndihwo huSadhusi huri matiri ihwohwo. Hahunyorwe pahuma, hwakanyorwa mumwoyo pazviito zvedu. Ndiko kuramba Jesu kuriko, ndiko kuramba denga. Nekuti dai munhu anoita zvakaipa zvinhu zvakadaro achiziva kuti kune denga, kuna Mwari, waizviziva. Nokusaziva vakava vaSadhusi vanongoti ngatipedzeranei pasi pano munhu nemunhu zvaMwari zvikungotaurawo zvedu. Ndokutaura kwavanenge vachitoita isu tichiimba tese mahimni tiri mumabhenji muya mukereke tichiita kuti tiri vawadzani tiri vawadzani yambirwa tiri kuvawadzana navasadhusi navanhu vanotenda kuti hakuna denga zvipingami zvipinga zvinopinga zviya zvirimo muchechi zvinozvi zvipingamidzo here i don't know zvinyangadzo zvinenge zvirimo mumakereke atinopinda. Isu takamboti Adhama paakapuhwa Evha akava nokufara kukuru, akava nekuchema nokufara. Aona kunaka kwakanga kwaita mukadzi wake, ah, tikati mukadzi wake tinenge tanyepa. Taona aona kunaka kwakanga kwakaita mubatsiri wake. Akanga asati amboona mukadzi. Zvikanzi wakatenda Mwari wakati thank you, thank you, thank you Lord, thank you, thank you. Mandipa mubatsiri, thank you, thank you. Ko izvi zvii zviri pamberi pake izvi? Ah, thank you Lord, I love you, I love you. I love you, I love you. Zvikanzi akatarisa magadziko akati, ah, praise you, praise you, praise you, I love you, I love you. Thank you Lord. Akafarira mukadzi wake. Satani chakanga chakatarisa chakabatwa ne, negodo zvikanzi Mwari akanga aripo chakangokwanisa kuti ihi hachina zvimwe zvinhu zvachakataura zvikanzi pachakazenge chakubvapo chakaenda chichirova zvikwenzi nemiti nezvibhakera nehasha, chichirutsa chitaka nenduru pamwe chete negodo. Hanzi akapenga. Akasvika pakutaurira ngirozi akati, akomana makutoona takutoscratchwa panapa. Takutoscratchwa ko isi sei tisina kupuhwa vabatsiri? Sei tisina kupuhwa vabatsiri? Adhamu apuhwa sei iye ari mudiki kwatiri? Isu tinodawo vabatsiri. Muri kuona nyaya dzacho padzakatangira? Godo nehuroyi zvinofambirana pamwe chete. Zvikanzi wakaita nehasha akanotongesa Mwari kuti sei musina kutipa imimi vakadzi, sei musina kutipa vabatsiri. Zvikanzi imimi makasikwa muri perfect, uyezve imimi muri vabatsiri vangu. Ah, vakatadza kuzvinzwisisa izvozvo. Zvikanzi ko Adhamu haazi mubatsiri wenyu here? Sei musina kumupa, sei mamupa mubatsiri, mamupa mukadzi uyu mubatsiri musina kutipa isusu? Isusu tiri kudawo vabatsiri. Zvikanzi aiwa inini ndiri mubatsiri akakukwanirai naMwari. Uyezve imimi munogara neni kuno. Adhamu anogara pasi mumunda. Haatongogara nevamwe vanhu vose vakamukomberedza. Angori oga. Saka ndangoti regedzai ndimuitire mumwe akaita saye. Imi munoziva kuti nyaya yekunzi Eve wakanga uri mukadzi waAdhama inonditi netsei kunzwisisa. Handisi kuti handizvo, ndiri kuti asi pane chikonzero nekuti Adhamu akanga akaita sengirozi, akanga akaita saMwari, naizvozvo haaikwanisa kuita mukadzi. Eva haazi mukadzi wake. Munhu waaitongoshanda naye mumunda. Sokuti iwe uri pabasa kwounzwa mumwe munhu, zvisinei kuti murume here kana kuti mukadzi, zvisinei kuti muri vesex imwe chete here kana kuti makasiyana. Hazvina kunzi chirooranai, asi ndozvamunopesera moita, handi? Munopesera uyu dzimwe nguva ane mukadzi wake, uyu ane murume wake, maakupedzisera makuita zvinhu zvisakarurama. Makunyepera chii Adhamu naEve zvikanzi pavakaiswa mumunda vari vabatsiri hamuna kuona zvakaitika here? Vakangoerekana vakungodanana. Vaitogara vachidanana. Adhamu akatoda Eve kubva pakutanga. Asi rudo rwatiri kutaura urwu ndirwo rudo rwechokwadi. Ndichataura zvangu pamusoro perudo. Rudo rwechokwadi rwasiyana nerudo rwatinoratidzana pasi pano. Urwu rudo rwepasi pano urwu rwekuti mukadzi nemurume dzimwe nguva chaizvo chaizvo haruzi rudo chairwo chairwo. Isu tinofunga kuti tiri kudanana, muri kuona? Asi pane zvikonzero zviripo ipapo zvinoita kuti tive pamwe chete. Rumwe ruchiva, imwe icompetition, kumwe kuda kukudzwa, kumwe kuda kuti ini ndakamuwana vamwe haachazomuwana. Rwatinofunga kuti rudo dzimwe nguva haruzi rudo. Rudo chairwo tichanyatsoruziva taenda kudenga. Muri kupanzwa ka? Ndonyaya iripo pakuwanana kwemukadzi nemurume vari verudzi rumwe chete. Zvikanzi akazowanwa neavo tatorerwa. Tofanirwa kuwanana pachedu isusu. Isu tine tsika dzimwe chete, tine rukanda rumwe chete, asi Mwari akatiita kuti tiwanane. Uchitora wakasiyana newe. Panzira iyoyo yekutora wakasiyana newe asiri werudzi rwako parukanda kana panyama. Asiri pedyo newe, wekure, ndipo pane nzira yerudo rwakanyatsoti twasa. Rwatiri kuita isu pachedu rumwe nderwekunyengera. Pane chimwe chinhu chakatibata chinoita kuti tigamuchire rudo irworwo. Zvamuri imi mugona kurambana kudzimba muchiti haiwa muparidzi vati rudo rwatinarwo haruzi rwechokwadi saka ini ndakunotsvaga murungu kana muchinese kana kuti aiwa hazvizvo zvandikutaura. Dananai, garisanai zvakanaka. Zvamuri kunzwa izvozvo izvi muchinzwirana zvakanaka, muchibatsirana, muchigara pamwe chete, muchiwadzana, muchinzwisisana, muchiitirana tsitsi nenyasha pakati penyu ipapo muri vaviri, imi nemhuri yamakapuhwa naMwari. Hasha dzaSatani muri kuona padzakazomusvitsa. Ndidzo hasha dzatinoona pane vaya varungu vanoti aiwa munhu haangaroorwe nemunhu mutema kana kuti mutema haangaroorwe nemurungu. Ndidzo hasha dziya dzinobva kunani? Kuna Satani. Ndinoziva kuti tsika dzimwe nguva dzakasiyana. Asi tsika chinhu chekudzidzisana. Order iyoyo yakatogadzirwa kare naMwari zvikanzi mukadzi aiswa chi pasi pemurume nokuda kwei kwokutadza kwake. Kare takanga tiri rudzi rumwe chete rune tsika imwe chete asi tave netsika dzakasiyana. Naizvozvo mukadzi kana achiuya kumba kwenyu anoadaptawo tsika dzekwenyu hazvinei kuti murudzii haangarambe ane tsika dzekwake. Kana akaramba ane tsika dzekwake ashaya rudo. Haasi kuziva zvaari kuda. Ane ruchiva. She is confused. Asi chitarirai nzira yadhiyabhorosi. Nzira yadhiyabhorosi yekuti hatingatorerwe nevamwe marudzi. Iyo iri nzira chete yekuchenesa rudzi rwenyu. Rudzi rwenyu harucheneswe pachenyu. Munenge motokanganisa. You become an abomination to God. Muchifunga kuti rudzi rwakanaka. Runotocheneswa nemumwe usiri werudzi rwenyu, werukanda rwenyu. Pange zvatakaita isusu tinogara kure nekumusha, ndisu tinochenesa rudzi. Rudzi rwechichena runocheneswa namudhara. Harungachene rwoga, vanenge vachizvinyengera kana pasina mudhara. MaChinese anocheneswa namudhara. MaIndia anocheneswa namudhara, haangachene oga. Aiwa, ini ndiri kuti vanofanirwa kuroora kunze kwerudzi rwavo. Muri kupanzwa ka ipapo? Ngatisateverei nzira yaSatani yakasvika pakurashwa. Genesis 6 inotitaurira zvakaitika. Muri kupaona ka? Yakanga iri nzira yekuwanana kai? Umbimbindoga hwekuti Mwari zvaataura hazviite, tajamuka. Ava vanoti rudzi rwedu runofanirwa kungoramba ruchiwanana chete, vari kujamukira chii? Mwari. Yatiponeswei pachinhu ichocho, tichanyatsowana rudo chairwo, kwete rudo rwatiri kuratidzana pachedu. Handi rudo. Rudo runotaurwa naMwari muBhaibheri umu rwakatosiyana nerudo rwatiri kutaridzana pachedu, rwamunogara muchiverengerana kana masvika pamichato yenyu rwuya. Rudo chairwo runozoonekwa kana masangana nechakasiyana nemi. Nekuti chakasiyana nemi ndicho chinoita sei? Chinonyatsobuditsa rudo, patience, love zvinotaurwa zvezvi kunani? I think there's a saying inodiwa chaizvo pamichato yekuti love is patient, love is chakati chakati. Zvinozobuda makataredzera nzira dzavakarasika idzi vanenge vachiti aiwa isati wane rumwe rudzi mukopa izvozvo izvi muri kukopa madhimoni masatani siyanai navo. Rudo chairwo hatisati toruziva asi kana tazowanana nemamwe marudzi ndopatichava nerudo chairwo chairwo. Tinonzwa vamwe vachiti aiwa vokwedu havangamugamuchire novokwavo nokuda kwekushaya umwari havangakugamuchire iwe. Asi isusu yatipei rudo mukana, yatipei humwari mukana. Tiregedze kuita sei? Ku, kujamukira Mwari. Kuti aiwa Mwari anotofanirwa kuita zvatinoda isusu. Totowana, kana ndiri muchena ndowana muchena. Kana ndiri mutema ndowana mutema. Kana ndiri muChinese ndowana muChinese. Kana ndiri muIndia ndowana muIndia. Inzira yakarasika yegehena. Idhimoni. Dhimoni rinenge richikudhiraivhai. Hamungazvizive zvandiri kutaura izvi. Panotoda tsamba inobva kudenga inenge yakanyorwa naMwari yamunofanirwa kutambidzwa kuti muzvigamuchire izvi. Nokuti muri kure, mwoyo yenyu nokutenda kwenyu kuri kure naMwari. Asi vanozvigamuchira vakakomborerwa. Muri kupanzwa ka? Amen. Ngatigumirei pano. Mwari akukomborerei hama dzangu.